Kwedu no mabuja tauya nadzo nhau dzozuwa rechinomwe mwedzi uno waMbudzi potiri kutandira tiripo muHarare momu. Murambatsvina iya yaita kubenuka Mhanduwe. Simba rinowanhwa wanotima wakomana rakaita kunyangariwa. Ipapa wanga wari kuita kudhiritsa kupaza dzimba dzowanhu. Apa mvura chikara rakaita kudongorera haro kuringa kutoti rekai ndituruke. Wakomana pakaita kunyangariwa. Osaya kuti kohokonai kumirira gore rese kuti ripere mozotanda mvura yadongorera kudare wakomana kuti mupwanyire wanhu pakaita kunyangariwa. Wanhu muBharavhadhiya mumu wari kuita kuchema kusaya kuziyapo kuringa nezvokuita. Ipapa heno mabuja kuti zvichapera mushechere. Ticharamba hedu takazviringa asi zvawadza wazhinji fani. Wamwe wakutosvika pakubvunzana kuti hoko wakomana wachindoita kumirira kuti zvinhu zviite kudandi. Wari kutengesa ivhu racho wachiti tiri kutengesa, waribe abatiwa kana kudini, wanoramba wakandosiyiwa wakadando. Wakomana idi zvinoita kurwadza. Rekai tigozviringa kuona kuti zvinoperera papi. Mudzimai waMunangarwa Auxilia kwai kusvika kwache kumasvingo achipinda musitoro OK kwakaita kuvhiringidza nzvimbo yese nokutoti pese vanhu kwakaita kuunganirwa. Wakaita kuvhiringidziwa ipapo dzimotika paribe motika dziri kusvikira ipapo kuti kwai apinde musitoromo mukatopfikirwa vamwe vanhu wese waidiwa pakuonekwa kwai panomiwa baMhanduwe. Aiwa kuno ndokugara nevanhu chere ikweyo. Nokuti zvichatekaira sei asi rimwe zuva wachazondosiya nyika basi nazvo zvese izvi. Wamunangarwa wagosenzesa bepanhahuro Herald kureketa kuti kwai inini ndanhadzirira kuti ndisenze naTrump. Wari kufungirira kuti pane zvisvinhu zvichaburika kuAmerica koko. Takagara tichiwanyepa. Asi ipapa munoona kuti kusaya kwawo nzero wari kuti tinoda kupinda kuchikwata choBRICS. Chikwata choBRICS noAmerica zvinoonana. Ipapa pokare wari kuti iwo ana America ndo nyika dziri kuvashungurudza ngaibise masanction ngaididi. Asi wobva wabenuka kuti tikuda kusenza naTrump. Ko chamuri kuda chaicho chii? Reketai kachibodzi. Paribe chinoreketeka, paribe chinozikana. Zvakaita kuoma chaiko. Takaringa zvosarudzo dzokwaAmerica zvizvi mutsvangwa Christopher pokare naibho Mandaza waitoita kumwa hawo kaiko kachasu kanozipa kaka homumhango Mhanduwe wachimwa naiye mumiriri weAmerica muZimbabwe Tremont. Ndipo unotoona kuti nhambira vanhu wanoita kuwada chaiko kwaAmerica wawo. Nokutoti ukatoona mavhidhiyo ari kuburika wachisekerera fani wobva watoziva kutoti orerere ndisu hedu tinenge ichitambisiwa ribe mweya iwo wari kuziwana wari kufara chaizvo kutamba noyo kwaAmerica wawo. Pakaita kuoma chaiko. Wamunangarwa nyasi wanga wari kunzvimbo yobhodhagezi inonzi Magamba Vocational Training Center. Kwai ipapo waparura kwai kabazi komabhizimusi koyo vanhu pamagamba popo. Rekai tigoringa kuti zvinenge zvirano papi pokare kuti zvii zvimwe zvavanenge vachiita. Munondoziya kawo kwedu vanoparura kuparura chete. Aiwa wanoita kuita zvinoita zvinogara zvakadando chaiko. Rekai tigoramba takazviringa hedu. Gurukota rinoringa nozvomichina yechimanjimanji ICT minista pachirungu Tatenda Mavetera auya akambenga ari Tendai Jari padhirama rostudio 263 aita kuvhundutsa kubeutsa dandemutande nyasi paaburika ari kureketa kuti wanhu wese wemakambani pokare newamwe wanhu wese wanochengeta zvinhu zvewanhu zvinochokuita nokuzikana kuti wanhu mbanani nokudidi kusanganisira nomafoni nhamba wanofanira kuti wauye kuPortras wopuwa rezinesi rokuchengeta izvozvo pokare wotsvaka munhu anoziva kuchengetedza zvinhu zvakadaro hwakadaro hwano data information officer pachirungu. Ipapa pokare kwai kunyangwe newanovhura magurupu waWhatsApp waakufanira kuti waboye rezinesi. Hino kuti zvinoitika sei izvozvo vari kureketa kuti shuwa hurumende ida kuziva kuti wanhu wavhura gurupu roWhatsApp mbanani wanhu wagotekaidza ipi zvimwe zvacho unobva wasaya kuziva kuti kohokonai wakomana apa kwai rezinesi racho rinotoda kubhadharwa madhora 500 kusvikira kuzviuru.
2,500 2,500 osaya kuti kohoko nayo komana kusaya kana chinhu chibodzi chaonekuitawo zvinhu zviri nani idi rekai tizvione kuti zvinopera sei. Warutoimbisa ipapo kuti tichatosunga wamwana mabuja mukaona zvaramba zvienderera motoziva kuti tichapfika magurupu owhatsapp totanda kundosiya dziripo paYouTube basi nokuti tinoda kunetsiwa nemapfene yayo. Rekai tinoramba takazviringa edu tichikunyepai kuti zviri kutekaira anhu papi. Obet Masaraure kwaya Farafani Nyasi apo Magweta anoita kodzorodzo wanhu weZimbabwe Lawyers for Human Rights wakwanisa kumirira zvisvinu kudaro dzimhosva kuti kutongiwa kwache kunzi kwaya akagoita padandemutande Twitter kuti vanhu vaite zvokumukira hurumende kunzi kwakaitika zvisvinu tikuramba tichitenda kwaya yanga akatobhadharisiwa madhora 200 chaiwo kuAmerica nomhosvayo kuno aiwa zvaita zvakanaka wapidigura mutongo wakadando. Ipapo mapurisa ari kunziwo mukuingidzirapo kare kurambidziwa kwezvimwe zvinhu zvawaakurambidziwa waakubvumiwa baizvezvi kuti waite kukwaidzana chushanu kwai makedekede kana kukwaidzana kuchiri kubvumiwa kwai isusu mabuja ndisu tato kumberi maiona kawo kwedu akati aiwa kana muri kukwaidzana itai kanhondo Mhanduwe kanhondo kanoita kuti mureke kukaramatana kuno ndo zvaakunzi waite ipapa kunyange mukatowaona paigweitai kanhondo zviite zvisvinu mureka kukwaidzana chishanu makedekede kwai mbomirai makedekede izvezvi kuitira kuti pareke kuita nyaya dzochimanja mubudu pokare kwai izvezvizvi wachabvumiwa kuti wati munhu wese ngaabhadhare utakubata nomhosva yechakati ibva wabhadhara mari ipapo aiwa kwai zvichabvumiwa izvo. Rekai tizvione kuti zvikaramba zvakadando zvinoita chere kuti nyaya dzouori dziite zviri nani. Mapurisa pokare Nyasi agotiwo kwaita bata munhu akaba mari iya yana mahobho wakanga watakudza munhu wachienda nomari akadzikita nayo kuno ipapa watiwo tabata munhuyu kwaita mubata imwe achanga atopedza kutenga nokutenga zvinhu nokutenga zvinhu tazondoboya zviuru tazondoboya 500 basi omariyo. Rekai tione kuti wachasvika papi nonyaya yacho osaya kuti mbane akamutengesa wakomana nokuti zvinhu zvaanga atenga ache zvinhu zvinonzero zvokuti aiwa munoti munhu anga ari kufungawo kuita tuzvinu asi nhau kayo kuti kubaka uku ndo kunoita kuhwadza. Rekai tirambe takazviringama. Wanhu wavhunduka fani pareketeka anodheota kutoti aiwa isusu takabisa mari inoita mamiliyoni 24 $24 million pachirungu iri mari yomutero woshuka wakaisiwa namuturi uya gore rino. Wosaya kuti kohoko apa Schweppes iri kureketa kuti yakaisa mamiliyoni 45 $75 million pachirungu kuda kutosvika 100 mamiliyoni kawo yomari apa muturi paagoti mari iyoyi ichafanira kuti iite agoreketa kuti kwai mari iyoyi inoseenzesiwa kuti tizorapa vanhu vanenge vano zvirwere zvegomarara nokudidi asi kureketa kuno vanhu vari kundopfa nogomarara Mhanduwe paribe kana Mbudzi agoita chisvinu paribe kana michini mitsva yatengiwa. Wosaya kuti ko mari iyoyi iri kuenda kupi hurumende ichindoimba kuti tiribe mari rekai tizvione kuti zvichapera mushe izvozvi pakafitira kuzochowa munhu nevanhu apa kana zvinhu zvachinja. Wari kugara kunzvimbo yonkai wari kuita kuhwadziwa kureketa kuno wari kuita kundoringa ng'ombe dzichiita kugwemiwa Mhanduwe kundopfa dzega ukaona ng'ombe yaakutadza kumira zvinenge zvaikurira zvatoita kunyanya kuikurira chaiko apa kuti uiuraye ndiwe unenge uita kuhwadziwapo kare nokutoti upfumi hwava kuparadzawo kuti nyama panenge pachiribe nenyama Mhanduwe ukaona ng'ombe yaakutadza kumira yega nonzara uziva kuti paita kunyangaridza. Rekai tione kuti zvichaita pane zvimwe chere zvichakoneka kuitika ipapo kuti zviite zviri nani asi zviri kuhwadza. Goridhe ragoendesiwa mwedzi watabvayiwa gumiguru ranga riri kusvika makirogiramu 463 4,168 kgs pachirungu
kukwidza kwezvikamu 22 kubva muzana kubva mumwedzi mumashure macho. Wana makorokoza nevamwe vaduku hwagoendesa goridhe rinorema zviuru 3,143 3,143 kgs pachirungu. Apa kwaiyo makambani makuru ogoridhe agoendesa churu chibodzi no24 1,024 kgs pachirungu. Gore rino basi goridhe ratiendesiwa riri kusvika matani 27 28 tons pachirungu, kureketa kuti gore rapfuura kwakatiendesiwa goridhe rinorema matani 30. Hwendo huno acharipfuura. Rekai tirambe takazviringa hedu kuti zvinenge zvinano papi, asi ukatoona zviri kudarika woziva kuti iri ndo rakamangariwa kuti raendesiwa riya rinondopfuura nopaya nomumabhegi aya rinenge richienda nokupi, obva waziva kuti pakaita kunyangariwa. Nyika yedu yakaita kupfuma idii. Kwai tikaringadza mutambo anonzi Scott Sakupwanya agoti izvezvi ndaboya kuti ndinoivhu mumabvuku randoda kuti ndizovake nhandare inopinda vanhu 15 zviuru. Zviya zvagoreketiwa naMagaya ndo zvaari kuitawo pokare. Wosaya kuti wari kunyepiwa naniko kuti warekete zvakadani. Rekai tirambe tichiringa tinokunyepai hedu zvoti zvinenge zvitekaira sei. Murairidzi wowakomana wobhora wamaWarriors agoisa ipapa chikwata chache chaari kuti ndo chatamba mutambo noKameruni noKenya. Rekai tigoramba takaringa tinenge chikunyepai. Wachatambira iko kuMoses Mabhida kunhandare yemuSouth Africa. Nyasi Marika Diamonds yaja chikwatacho yadha chaMagaya notiri kwa0. Kepekepe yafara Jerosan PF yaja Teo 1 nokabodzi kwa0. Rekai tione kuti zvinenge zvichitekaira sei ipapo. Pokare tikaringa chikwatacho rugby chati chasvika iko kuSouth Korea kwavari kutamba mutambo nonyika South Korea. Tikurushira kuti waite tusvinu twakaita pokare pawakatamba noUAE. Rekai tichiringedzirikitika pasi rese. Kutandira muSouth Africa akambeita mukuru sachigaro woEFF Dharimpofu ati aiwa ndichazvidabazvo EFF ndakaenda kuna Zuma kuMK party. kuMK iku kuchanakidza pachapfa Zuma wakomana. Rekai tirambe takazviringa. Akundoziva kuti kupfa kwache zvarohwa panenge pachiri bechimwe. Apa kwai mapurisa muSouth Africa anga kutoridza pfuti kadzomarabha dziya wakomana kuti kwai vanhu vari kubva kuMozambique wareke kupinda munyika yeSouth Africa nekuti wakapfika zambuko. Wakomana zvinoita kurwadza. Rekai tione kuti zviri kutekera sei. Kuti wabatsira wabiyawo vari kuuya koopotera kuwapa bvute vari kuramba. Rekai tizozviona pamberi pavo kuti zvichaenda nopapi. Apa kwaiwa Ramaphosa nyasi wapotsa wagwemiwa nomumwe mubvanawo munyikamo. Kwai anga ada kutorisvika ipo pawanga wari chaipo kuti heno kuti angada kuita sei kuDurban ikoko. Rekai tigoringa kuti wachamuita sei. Dai kuri kwedu muri kutoziva kutoti munhu uyuyu apinziwa mushishi chaimo. Kuno kunyika dzovamwe aiwa zvinoitiva zvakazvizvino zvinohunhu zvakadani dando. Tikaringa kuMozambique kwai kwapfa vanhu vakusvika 30 kureketa kuno. Apa vanhu vari kuramba vari kuzvidaba zvokuitisiwa noFrelimo. Kuno vari kuramba wakaita kuita kutsika madziro chaiko kuti tikuzoratidzira kusvikira zvanaka. Iwo mapurisa achiita kutsvaka unge vanhu vari kuenda kovhima mapede pakaita kunyangariwa Mhanduwe. Rekai tione kuti zvinenge zvienda nopapi chaipo. Tichange tichikunyepai kuti zviri kutekaira sei. Nyika yeBotswana mutungamiri wayo iye Duma Boko agoreketai kutoti aiwa kuvanhu 10 wangu wakaisiwa kuti vari kudiwa pakupinda munyikamo. Takuchiti wapinde kusanganisira Julius Marema naFloyd Chivambo. Rekai tione kuti zvinenge zvipira papi. Iye Marema abva atoti aiwa mangwana ndiri kutosvika kuona iye Duma achiita kudhuma kubvuma kuti hongu ndikuda kutora nyika kuita kutungamira tusvino. Rekai tizvione kuti zvinoperera papi chaizvo, asi tiri kumurovera manja tichiti makorokoto. America kwai yatiyo kunyika yeSomalia
bhiriyoni ribodzi nokuraudzira kwamuinako kuchikwereti. Aiwa bati chakudai bati tichabvuma ba mari iyoyo tatodzima kuita kudzima chaiko pachiri pechikwereti Mhanduwe. Zvikaitiwa mapfene kwedu aya. Wanobva watanda pokare kutoti chitotipai imwe chikwereti. Mabisa bhiriyoni asi chitipai rimwe bhiriyoni rechikwereti. Wobva okay, regai tigumire ipapo tichiona kuti zvinenge zvipera sei. Tikuti makorokoto kuSomalia. KwaJeremani kwakuisiwa mutemo kutoti munhu anenge andoreketa kuti Israeri yakanyangara, Israeri yazotadza, Israeri yaita sei, anoreketa basi zvinopikisana noIsraeri achakona kubva anzi iwe uchiri muJeremani ba hey pakanyangara. Regai tirambe tichizviona kuti zvinoenda nokupima. Ukuwo kuAustralia kwaizvezvo wari kutoreketa kuti munhu wese ari mwana muduku pasi pemakore 16 achabvumirwa ba kuenda padandemutande rokureketa nevanhu, social media pachirungu. Haya, ubva waziva kuti paita kunyangariwa. Wakakona kuuita mutemo uyu kuti uite zvisvino. Regai tinoramba tichizviona kuti zvinenge zviperera papi chaiko. America kwai mari yawo kubva kuhina kwaita Trump aiwa iri kuita kutsika chaiko dzimwe mari pasi rese kwese chaiko. Iri kuratidza kuti aiwa kwai iri kuita kufamba ichiita kunge yakamedza akabhora chaiko, kubhamba chaiko kokuti paribe ari kuibata. Tikuramba tichindoti makorokoto zvawo wabi yedu wana mari iri kuita kudande. Asi garai muchiziva kuti paribe chisingaperi naiyo mari yawo iyoyi ichandoitawo ngezuda rokweduri. Regai tirambe takazviringa rimwe zuva muchazoti zvireketa kuti nambera Mhanduwe Wenhau wakanga wazviona. Regai tinenge tindokunyepai mabuja pazvinenge zvichiitika po. Dzanyasi regai tidifame isu ndini wenyu Mhanduwe Wenhau.